Kai baba ndine mubvunzo mukuru kwazvo, imi ishe ndine mubvunzo mukuru kwazvo. Pamutongo wamakandipa baba usingaperi kani, mutongo wamakandipa baba hauna kunaka. Vamwe makavatonga baba vasina mhosva yavapara, makavatonga baba vasina chavatadza. Mhosva yemedha medha. Makasungirwa medha. All right. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. Makadi mure Zimbabwe. Zita rangu ndinoitwa Pelagia wekwamupurwa kana kuti Sokostina. Ndichikuchingamidzai pachirongwa chedu Home Away from Home. Icho chirongwa chatinosangana nevasungwa mumajeri akasiyana siyana, tichitaura navo kuti ingava mhosva ipiko yakaparika kuti vapinde mukati mejeri, uyezve neupenyu hwavo hwavanorarama kana kuti hwavari kurarama vari mukati mejeri. Saka panguva ino ndawanawo mukana wekutaurawo namukoma wangu. Saka chiregai ndinzwe kuna mukoma kuti ingadei iri mhosva ipi yakaparika kuti vazonge vari mukati mejeri. Ndinokuchingamidzai mukoma. Ndinoitwa Mike Zira. Mukoma munyatsori neenergy yekutaura. All right. Ndine 34 years. 34 years dzekuberekwa. Mukoma, ndingadawo kuziva panguva ino nevatariri kuti imhosva ipi yakaparika kuti muzenge muri mukati mejeri. Mhosva yemedha, sungirwa medha. Makasungirwa medha. All right. Chiti munogona kutsanangurira hedu kuti chii chakaitika kuti muzosungirwa medha? Ndokwanisa kutsanangurira. Ndakati ndiri kutauni pana Abeni. Ndasakana neshamwari dzangu ndaitovaziva kwavanotogara. Vaibva ndita toda kuenda kumarondero, saka toda $10 kune funeral tine X2 yatinayo. Ndakati ukurevesa musazodzoka muzotorere foni mashandisa chimari avanzayo. Ndakati alright, hapana cheka, pana vanhu vapa $9. Pandaenda kuflyover pandaida akanditengesa foni zvandagara ndine imwe foni. Ari munhu andakatengesera munhu anotoziva futi nepandogara futi. Iva ndatoenda kumba nemari yayo. Saka ndiri kumba ndakazonzwa kunzi ndemusana wangu iwe ko rudo rutongo rukuvhumuka chii chikuitika, asi madrugs ere. But nangotsika zvangu. Ini ndo zvandaitoita, ndangoita zvemadrugs. Ndo zvakandichiita. Iva ndanobva ndangonotsika ndakangotsika nditokuvhundutsira futi. Vandangogara ndakazonzwa kuti urikutsvagwa nechi nehomicide. Saka pandonga ndikutsvagwa nehomicide kana kuti pandowa nehomicide apa chii, vandangoti nganditiza. Ndakava ndatiza vandaenda kwarusape kumusha kwasekuru wangu. Ndasvika kumusha kwasekuru wangu ndavanhu anogara anonga zve7 days. Ndivandati akandidzokera. Saka pandakanodzoka kuno vakomana vakabva vaita sei, vanga vasunga. Pagore ripi zvaiitika izvo? 2013. All right. Atikurire mberi. Vanga vatosungwa vakomana nepolisi. Vatu vaona changaita seanga atiza. Saka vakomana ava ini ndichanosungwa futi nemapolisi. Ndibva ndanouya kujeri. Saka ndauya kujeri takatanga kuonesana nevakomana kufoni zvikanzi akuona chimfanwa wangu. Hapana patikazode kutaura nezvakawanda, kuti takatarisa nechi nemawani. Isu tozoona kuti nyaya ichazoperera chikukoti. Tikati hapana chakaita. Saka tikazonogara. Nguva tikanogara nezvazvatanga kunongoitika pana tiri pajeri panapa. Vakabva vafa vese. Vari 2 vakomana. Vakafa gore ripi? Vakafa 2016. Vachingofa vese ndibva ndadedzwa
wanaipesa varanga ndaditswa naye kuti vandai ndaitwa saka dai ndaitwa paipa naye kuti ini ndina ndiri dokupedzisira last accuse wacho because iwo ndo wakaita wanga watanga wababa ndanoenda kukoti saka ndasvika kukoti vamwe vanga vanga vasizipa vatoshaika ndikati ini mukoti ndaitaura najaji wangu itapo ndikati afoni ini zveshuwa inini foni ichi vakandipa foni asi handina kuziva kuti zvonifoni vakaita se vanga vanoponda munhu ende foni uvheshuwa ndini ndakaita se ndini ndakamutengesera foni wepaflyover pakazi ano nyaya yako hainaita se anakuipa ndakabva ndatimiswa 17 April 2017 ndakatonga death penalty swa 17 April 2017 ndibva ndanonzwa nyaya yako akaita apiwe pamwe zvinonaita se kurerukirawo ndanga ndaenda kusenda vandandogara 5 years 8 months kubva 2017 kusvika 2022 ndango vazongo ya fomu rakabva kusupreme court varanzi iyo nyaya yako anzi death sentence set aside wandizoni hausipi pachigwe chechi cherufu wamiririra kuidwa futi nekoti ndibva ndangobva muswa 2 November 2022 pandauya panapa kusvika nanhasi angomira handizonobuda rini handisi mulife handina makore ndangomira kuti koti ndezi ndizoti vachati chii chichaitika tiri panyaya yedu iyoyo ava varume ava vasati vafa pamakavabvunza vakakutsanangurira kuti munhu vanga vakamuuraya sei kuti vazomutorera foni yake ipapapo manje ndezvekutoti takasingatogarisana zvekuti tingatotaura nyaya idzidzi mamakabatikana plazi ndanga ndichiri mudiki paplazi haana ndaitoona kuti zvinhu zvanga uchindisa zvazisingaiti zvoitoti ini ndaigara umu achigara umu mwachigara umu saka havana kumbokutsanangurira kuti saka vakauraya munhu sei havana kwanisa kunditsanangura kuti vakauraya munhu sei asi hapana kuzopera 2 weeks kuti takuenda kukoti wakabva wafa akatanga kufa ndemukuru wacho vazotedzera mumwe wacho ava vanhu havaifani maviri acho zvongoti munhu anogona kungorwarawo zvimwe zvaziya ungoziva uchipatara obva atonzi umwe acho azofira iwo iwo saka imimi pekutanga apa muchinzi muri kupiwa death penalty kuti kutofa kako makanzwa sei bva ipapo da kuti hangu chokwadi risikada kunyepa bva ipapo ati hatori mumweya unombondipinda pandongoti anongoti pina ndongozvipedzese because mararaife andongorarama yacho haiti aiwa kamunazvo kana warendi rangu chaiwo mukatobvunza kana vadhini ndakatonyorwa ndinge ndatombokomera suicide ndatombozoerwa madziro hazvingovharani because ndingogara nyingosava pasina chaina aiwa isati tikurudzire kuti munhu azviuraye imimi mati hati mukuona kuti pane chiedza nekuti pekutanga maida kutonzi muende kudeath penalty vamabva padeath penalty aizviti makangogara saka panoita futi tarisiro yekuti munogona kupiwa kana mutongo kana kuti munogona kupiwa life yacho saka isusu hatikurudzire kuti muite pfungwa izo sinzi matozvitaura tatirikutaurire kuti pfungwa dzekuzviuraya hadzina kunaka nekuti kwamakatobva ndokwaitotyisa kwekunzi death penalty imi makangogara muno tichifamba muchirongwa chedu takuda kuziva kuti imimi muchikura upenyu hwenyu muchizosvika pakunotanga kutorwa zvemadrugs apa maikararama upenyu hwakaita sei ende chii chakakuita kuti mutange kurova madrugs achakada kuti rizorove madrugs zvezvekuti mai vangu vakafanira tiri grade 3 saka ndine mutwini saka inini ndaimboita zvemakombi sitting faculty saka ndo pandakangotanga kuita zvekutanga kuita zvemadrugs paipo asi vanhu vakakura vachirichengeta ndakakura vachichengetwa nasisi wangu mudumbu rimwe chete ndo mudumbu rimwe chete ndo mudumbu rimwe chete but ana baba vakaita sei vasiyana ndo ndokwanisa kundichengeta vachikwanisa kubasa zvinhu zvavanombondibatsirawo nazvo vakatoroorwa saka kuchikoro imimi makadzidza kusvika papi ini pachikoro ndakadzidza kusvika paform 2 makadzidza kupi ndakadzidza kwarisapi saka pamaidzidza ikoko ndo pamaigara nasisi kana kuti maigara aiwa ndakatorwa nakugara nasekuru vangu saka magara ndaita iko ndakazoita zvekutiza iko vanangoti akatizokura nasisi wangu ndatanga kunogara nasisi wedu kuno
kugara nasiswe. Saka mimi pakurarama kwenyu apa zvekurova madrugs zvakazotanga nguva irini? Chii chakakonzeresa kuti mude kutanga kurova madrugs? Kana kuti nditanga kurova madrugs inyaya yekuti baba wangu inini munhu wekuti ndaitogara ndichitongovaono vachitongofambawo kuti ndichiziva kuti vari pamba. Saka dai ndakada kuti ndinova mhuri yese vane mukadzi wangu anawo umwe wacho mairachi. Saka mairachi vakati awa hasi baba wako ava vachingoita zvimwe zvezviku. Saka kubva ipapo ndandangoconfused kuruzi mararamiro anga ndangoita zvokuti baba wangu izvi zvapenyu but ubva ndichisungwa hatorina kana chinhu chakambondibatsira nacho but vari vanotorambidzwa kuti kwauzondiona nemudzimai wacho ndobva mati nditanga hangu kurova madrugs. Saka makawana shamwari mumadrugs, makawana baba mumadrugs here kana kuti makaita sei? Ndati pamakarova madrugs makaona shamwari here, makaona here love yamamusina here iyoyo? Aiwa, pandakazotoita zvemadrugs pandakazotopinda problem yekuti ndopakazokonzera kuti ndizosvika pakuzotengeserwa foni nenyaya yemadrugs. Saka ndakazoregedza ndamujeri ndakuti hangu zvekunamata. Ndaramba kutadza song iya ndoita zvekunyora magospel song. Moita zvekunyora magospel song. Saka mimi matima mune musikana wenyu wamaigara naye mamarore kana kuti maingofambidzana wenyu? Chokwadi chakanaka ndiunyepa papo ndikuti hangu uchaya mapoto wandandichiita. Uchaya mapoto? Maita mujolo? Handizivi kuti mujolo chii. Maita mujolo ka? Musina kunorora henyu? Mamaita mwana here nemusikana wayo kana kuti? Tatisina. Iye angasinawo vana vake? Angasina. Asi mimi muchimuonawo maiva nepfungwa here dzekuti ndida kuzorora munhu yaite mudzimai wangu? Ndopfungwa dzakandinadzo but zvakazokanganisika nekusungwa. Saka panguva yamakasungwa maita mabasa ei muchiri panze? Ndaita zvimakombi. Maita zvimakombi? Maidhiraivha kana kuti ndimi maifaisa bhazi? Ndaita zvese, ndaifaisa zvese ndekuenda zvese, ndaita pane chini. Alright, babe muchida inyu. Munanzwa muchiti ndakunyora hangu masongs egospel. Munomu mune maprograms ari kuitwa. Ende matotaura kuti ko zvino maakuita zvekunyora masongs. Mune mamwe herewo maprograms amunoitawo erehab muri mukati mejeri? Lautaura chokwadi ndinomboumba mapiece chases but handiri panga kuti ndakamboumba so hani ndatanga kugara kuti ndobuda rini zvacho zvichaita sei zvachandiita sei ndazvikanda ndotosiyana nazvo. Ndotombonogara pangu ndega ndototanga kutofunga zvokuti pfungwa dzangu pachokwadi hadzo vamwe vanenge vari stable ina handiri kuti ndikunyeperera. Ndiudzei chokwadi. Pfungwa dzangu ina hadzisi stable because handizivi zoni vachandisiya here kana kuti vakundirera kuti vanozondiuraya here handiziviye kuti nenguva yese yandagara yacho 2 years bva 2022 wacho zvinda kugara napa. Saka handizivi kuti vanenge vachironga kuti vada kundiuraya here kana kuti vada kundisiya here kana kuchii kuti kaida kuti palive vakatadza kundipasisa. Izvozvo zvinotondinetsa zvinhu zviri kukudyai moyo. Nguva dzokuti museri handitorari zvimwe ndechitokonesekana apa 5 years timadza ndakambogara mashoko ndanga ndisingatongoda munhu akasingarari kuti ndaikuti makii chaiwo chaitongondibvundutsa ingoti ndakunzaona makii achifamba temunhu makii nomwe ari kuya mupasi ari kuya ari padhoo pangu. Saka kubva ipapo muri kushushikana mupfungwa. Handozvinongozvogara zvindinezvo. Asi mimi manditaura kuti muri kunyora magospel songs. Magospel songs masongs anoencourage, masongs anosimudzira. Pamunenge muchinyora ipapo hamuno here mashoko emimi ekuti muchinyora pasi kana pamunonyora kuti hama yangu sarasetariro Mwari vanokuda hazvitaure here mamuri mimi? Zvinotaura panguva yane ichizviita but panguva yazimoment yandongobva ipapo unoziva pane zvinozongoitika pandiri semunhu nyama zvoti ndinogomana kuzongoti. Saka makadi kumbotraya mamwe maprogram ekuti munenge muchitoshanda muchiwelda muchiita sei? Welding hapana zvakuwelda. Hapana? Kuti ina handibvumirwa kubuda kuenda kuwelda. Hamubvumirwa nenyaya yekuti because ndichiri neni handiyeni ndongotiitwa sema-D class. Alright, muchiri kungotiitwa se-D class semunhu akabva ku-death penalty. Alright, mukoma nyaya yenyu hatina zvatinogona kutaurawo asi tinongoshuvira kuti imi musarasetariro nekuti kubva ku-death penalty kuzouya zogara pane zvinenge zvichigadziriswa. Tinovimba kuti vane zvavachagadzisawo kuti muzive kuti muri kupikira here kana kuti zvichafamba sei. Ndiri papo ndichadawo mashoko enyu mimi kurudziro kune vanhu vari kunzoko vari kuita izvozvo zvekuti anenge akapara mhosva dzake uku akunonenerera nemunhu asina chaakaita. Kana kuti vamwewo vari kuitawo zvekuba nekuita sei. Mashoko amukada kutaura kuvanhu ivavo ndekuti chii? Handikurudziro yandokwanisa kupawo hangu nevamwe vechidikio
vari kukurona vamwe ndikuudza kuti anzi kune rimwe drug riri kunzi remutoriro ndiri kuona vanhu vari kudai so ndikuona kuti it's a long process suicide ndikuona zviri kuparadza vanhu vakawanda zvekuti pane vavo vanhu vokuti vanogona kutosangana netsaona yakadarika yandakasangana nayo nekuti munhu wekuti anenge ari confused zoti aikwanisawo wangoita se angosiyana nazvo zvavo. Imimi hamuna kumbopfuurana kuhere anzi ronzi buwe? Ndakazozvingwa ndato mujeri ndakazoti toona vamwe vanhu vanenge vachisvika vacho vanhu vachitopenga vese saka ndakanauzoni kudhakwa kwacho kupenga ndatononge iri satanism. Iri satanism ka? Imimi mairova chii muri kunzoko? Iri daimwa brongiring nempanje tozondati ndozvamairova izvozvo. Saka kuti unonzwa umwe achanzi ndakarova bhodhoro rese umwe achi ndakarova hafu mairova mabhodhoro magani kuti monyatsonzwa kuti panapa ndakuvhuka ndakuvhurika. Chokwadi chakanaka panguva yacho handizozvi ndairova kana mangani chokwadi chakanaka ndozvakasvika ndipinde mutsaona zoti kana zvanzi dzangu ndotonyara zvisingaiti. Isusu tinonzwa kanyaya yekuti kana munhu arova madrugs pane area inonyanyoleka uri murume area yebota iyi imamune bhebhi saka zvaifambisa sei muchiri kugona here manje kufadza mumwe wenyu kana kuti because pamunorova mabhodhoro amusingazive anangasingadye poriji panze mamusingadye poriji wakamukoma muri munhu mukuru kabota akati bonde orit aipabuda kuti wachokwadi achi chandakazongodiscover ndakaona kuti wanga uri munhu wemadrugs mukadzi wacho anenge asiri wako. Anenge asiri wako? Anenge ari wenyu. Alright. Mune bepa ramandipa panapa iyi munoita zvekuti ine tembe kana kuti chii? Songs dzanenge ichitoita zvekungoimba. Sambe mutimba ndiwo magospel songs acho. Ini ndoda kuti mundimbiro ka song munongoimba minute chete. Timbonzwa kuti munotsikisa here. Ndokwanisa kuimbira. Imba yenyu? Ndotoimba. Dai baba ndine mubvunzo mukuru kwazvo. Imi ishe ndine mubvunzo mukuru kwazvo. Pamutongo wamakandipa baba usingaperi kani mutongo wamakandipa baba hauna kunaka. Vamwe makavatonga baba vasina mhosva yavapara, makavatonga baba vasina chavatadza. Ndina kuziva baba kani kuti mutongo wamuchandipa uchandichembedza kandisina chandatadza. Ndina kuziva baba kani kuti mutongo wamuchandipa uchandichembedza kakusvika ndaupedza. Mwari makatitaridza simba renyu, Ishe makatitaridza simba renyu, Jehovha makatitaridza simba renyu. Jobho makamupa maronda, makamutorera pfuma yake, makamudzosera asina chatadza. Hai isongi saka muda mimi mundu kwana kuti makada kuerekera kusound yana Hosea Chipanga but muchimba yenyu zvegospel. Saka va Hosea Chipanga saka mimi time mubude nokuti Hosea Chipanga vakukura mubva mangosvika muchitora chimutika. Vanhu vasina chikavara mwana anditungamirira ndakabona. Aiwa mwana anokutungamirai asi tati susu atikurudzire kuti munhu agurise upenyu nekuti anopa nekutora upenyu ndiMwari. Kana asati ahutora ngatihuchengetedze. Upenyu haupere nekuti apinda mujeri. Anenge ane humwe urongwa hwaanenge ainawo pamusoro peupenyu hwenyu. Saka ini handidi kuzonzwa kuti mukoma wangu yaiwe hanzi vakafa. Ndobvunza kuti vakafa nei? Zvonzi vakazvisungirira. Ndataura nemi so. Aiwa hakuna achazvisungirira. Vakazoti vakaurayiwa. Kana makaurayiwa it's okay. Asi kuti ndinzwa kuti ndono muchizourayiwa nani. Ndikuziva kuti hakuna anokuuraya saka ndikudaro. Chandiri kuramba ndechekuti imimi mati makambozviroisa kumadziro makamboda kuzvisunga ndozvandati handidi kunzwa izvozvo. Aiwa mukoma tinokutendai. Panguva inoda kuupewo mukana kuti kana mune zvamuda kukumbirawo kumhuri yeZimbabwe zvamukada kushandisa muri mukati mejeri. Kumbiro musinga kutonha kumbiro magumbezi ofunga nemajuzi nemausuta ona pa naito tsvaka naitoita zvokutokumbira nekine kuti ndichinje hama dzichiri kuuya kuzokuona here hauya napo ko musikana wedu uya watada kuzorora ndozomboziva chii chakazoitika akabva angosara waka asi zoda kutaurira kuti akadichaya mapota anenge akazokondinyopa nekunochaya mapota acho
aiwa tinokutendai mukoma nenguva yamatipa kuti tikwanise kutaura nini. Muri Zimbabwe ndiwo mukoma tatakagara navo. Mukoma anotaura kuti inini nyaya dzemutoriro idzi handakazodzinzwa ndapinda mukati, asi ini ndairo hangu mushonga wamunoti mushonga imimi vana vechidiki, ndichiputa hangu mbanje zvakazondikonzeresa kuti ndizopinda muna taisireva. Handina kuziva kuti chinhu chandapiwa ichi changa chakatourayirwa munhu. Chatongotaura kwamuri muri Zimbabwe ndechekuti ngatitariseiwo vanhu vatinotamba navo, nekuti vati vanhu avo ndaitovaziva, umwe hauzive kuti anokufungira chii, kana achikuona anokupinza munyaya dzake dzaanenge akatanga ari ega. Panguva ino ndakukusiyai ndichitendawo musikana wedu ari pakamera, tarumbidzwa ari kutigira chirongwa ichi kuti mukwanise muchitiona, uyezve tikufarawo neengagement yamuri kuita. Rambai muchiona chirongwa ichi, rambai muchishayawo chirongwa ichi. Ndakukusiyai ndini wenyu Pelagia Mupurwa. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingston Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe.